Nochira bonzo negunda kudai. Nongomira pamabonya ipapo. Zvamafuta zvezvisingagone. Personal. This year, if you don't vote for me, this year ndikuda kutoitwa president. Handisi kudalana zvekuti pave nemamwe mapresident. This year mukanita president, everything will move. I will vote for you. Sainike constitution yandoda kuisa right. Murume wese anorova mukadzi ngaachekwe. Ziso maiti. Murume anorova mukadzi ngaachekwe. Ziso. Murume anotuka mukadzi ngaachekwe. Excellent. My God, vote for me. Chimwanza ipatika. Murume anekisa mudzimai mimba asabhadhara mari. Ngaachekwe. Ziso maiti. Vote for me. I will vote for you. President. President yakachaya. Ndiriko shantu usikubatika. Skimbo usada kuvhaira. Skimbo usada ndachizera chimira ndikutaurire manje gist iri kunetsa mazuva ano kune kaiyanetsa domestos yemutoilet yemuchemba chayo domestos yanetsa ukona pesi padabhani apa munhu wemutoyazi ndini zvangu ndini zvangu manje zvakuti ndikunowa toilet ndo zvisina kana basa chakakosha yellow bone yakaskimbo ndakamati nyaya yangu yekutuka vasikanotuka hanhako andosvika hanzi if you cannot beat for them hanzi inonzi if you cannot beat for them you join I join them domestos yemutoilet yapamonya ipaziya manje zvaunoita domestos domestos yes unoitora hanti unoona mafuro aya uchiapply for the body everywhere. Okay. Kana waplaya ombodzokera mudining. Onogara paTV. Ona mamovie. Domestos zichita sei? Ichi penetrate. Okay. Don't worry kuwala. Okay. Inenge ichi penetrate domestos. Usashinyire zvako haumbotsve. 20 minutes skip. Chimira. 20 minutes. Ukaona wanyatsoita white. Urunzwa. Wakuti ange mwana aribva kuzvarwa uya uchibuda zvimaningi zvazvo. Obva manya bathroom otora tauro obvisa netauro unoona rimwe leya reganda rinodona kuti pu otosara uri kuona zvandaita orange next week inoita kunga amara brown next ndikakuvhurira mira ndikuvhurira manje next week but one ndeinoita kunge shakira pamamonya iri kundibvuma it's agreeing me but unoziva musi uchakwata volcano skimbo tichakwata volcano parichauya tichakwata kana iyo earthquake yakanzi yakatrema iyi munoenda tiri kuoneka tichikwata bhozi zvatiri kuita abomination ritete unotoboka but inini skimbo ndiri kungozvitabva vangu but handizvikurudziri akomana siyana inenyaya yekubleacha bleaching zvokwadi muchakwata gorino for the bleaching stop this business. You know you cannot remove skin with domestos. Are you a toilet? Really? It's incredible. Skimbo one offer. Anyway, for the bleaching. Personal. Nyana ishtaura skimbo ndeyekuti this year vote for me. Vote for me. Ndinoda kuti nyika inoisana nevakadzi chete. Ndizozo. Vakadzi chete. Ipapo. Pamamonya ipapo personal. Murume anokwamikisa mukadzi asina kubhadhara ngaachekwe. Execution. Murume anorova mukadzi. Execution. Murume anokuita chero zvechirume. Execution. Out. Handichisina zvekutaura nemi. Ndakanotenga sadza. Ndatopedza.